Munoitwa sekuru adimi. Ndinonzi vacharuwa. Vacharuwa mune makore mangani? Ndina makore 77. 77? Mm. Chii chaita kuti muuye kuno sekuru wangu? Ndauya nechido chokuona hama yadi yatakaparadzana nayo. Mungati vamugabe wangu vari munhu akaita sei? Vamugabe vanga vari munhu wakanaka. Sei muchidaro? Nekuti vakatibatsire zvakawanda. Ndezvipi izvi? Vakazinungure nyika tikapuwe chikafu. Saka nyika yarasikirwa? Ikozvino yarereka nokuti zvinhu zvese zvaoma.